Makadi muri yeZimbabwe ime makatekeshera kumati mana enyika. Tichitendawo Mwari kuti ane reason yaakakuendeserai ikoko kuti munhu nemunhu asangane nedestiny yake. Inini kana ndasangana nemi saizvozvi ndatosanganawo nedestiny yangu nekuti pasina imimi hapana Sly Media TV. Nekudaro mufaro wangu nguva dzese pandinouya pamberi pekamera ndichitaura nemi tichivhura microphone kudai izvi ndinenge nditoziva ndikutaura nehama dzakawanda. Kana pari pano pa YouTube haikona kutaura 281,000 followers. Aiwa, it's not a joke. We want to thank you and we want to thank God for you for believing in us, in this God-given vision that we are bringing exciting and educational programs to you, our wonderful viewers scattered around the world. Continue to share these programs with other nationalities, and we have also created an English news channel so that we will always translate these kind of programs that we do in English so that we tell the world our own stories. Zitandonze Sembi Yebasa Sylvester Mwana wekwa tapfuma nei tiri kukambena kuti mwedzi uno pa unopera tinenge takwanisa kuti tisvike pa 300,000 followers. Izvo zvinokwanisa kuita sei nekungosubscribe. Unosubscribe sei? Create email ye Gmail. Wa create email ye Gmail ukazoona button rinenge red kana kuti riri black grey rakanzi subscribe ukariklika zvinobva zvaita kuti maprograms ese atinoita unobva watumirwa notification wobva waita wekutanga kuivhura. Fanike yanhasi yatiri kuita naApostle Monalita ndiwo unofanira kunge uchitanga kuivhura nokuti inenge yakutumira yatinoti nhume. Unenge waisirwa nhaurwa yatinayo kuinbox. Unenge waisirwa dai pari pamba wakandirwa mupost box munokandwa tsamba kana kuti unenge wakandirwa pasi pedoor. Ndizvo zvazviri kureva kuti zvinenge zvakanangana newe panguva iyo. Unozonzwa wana zvakabuda wani paSly Media kuti andambozviona wani. Suppose unenge usina notification. Apostle ukasanitorera mic ndofunga kuti ndiri kuzviinterviewa. Mumbozva ndikauya kunoku ndokotanga ngonzwa mufaro so ndakangoseka. Makadii munhu waMwari? Tiripo makadii kumasina. Aiwa tinosimba. Atichataura zvokuti makachina nokuti mugariro. Aiwa mugariro. Zvirambe zvakadaro kuti vana vechidiki vawane kukopa kuti unonzi mucheno ndewakadai so. Saka nyaya dzeMother's Day dzakamira sei? Ndimana mai vachi asida kuti mutaure kuti kuruite imi ana mai chicha muno expect. Right. Isuso sana mai. Tinongo expecta ma surprise and ekungoti munozwa surprise yakanaka. Ichibva kuvana vako kana kumurume wako zvinhu zvakangonaka. Kuti wangu kusurprise usina kuzvifungira ndichaitirwe iyi. Tichaitirwe saka ndozvinhu zvatinongotarisira kuti chavanenge wangotirongera anditi wacha appreciate kukosha kwedu sana mai tinongotambira. Saka inozoita surprise mune muchifunga kuti chaitirwa surprise. Aiwa inini handitombogara ndichizvifunga. Kazhinji nini ndino surprise ndisingambozvifungiri. Saka wamugariro kasaka isiri surprise kwaMwari. Ya expectation is. Bose vanoita vanogona kunge vasina basa nazvo. Saka wotozotongoona zvatoitika. Zvatoitika. Aiwa tinotenda Mwari tinokuappreciate. Nyika ino yakazara nevanhu vechirume vanodominata zvavo vanhukadzi asi vanhukadzi ndivo vanotisvitsa mukati menyika ino. Tinokukudzai zvikuru mushamba. Aiwa tinotenda. Right. Mwedzi uno waMei mwedzi wakakosha. Tiri muministry yaApostle Monalita. Takanangana nechenuro mukati meupenyu hwevanhu patinenge tichiita nyaya yamakabvira kare muchitaura nezvayo kuti tichazenge tichiita bira namba 4. Tauya nhasi uchiri kutanga kwemwedzi kuitira kuti gadziriro zvinhu zvinoda kubhajeterwa zvinoda kurongerwa. Saka tauya nhasi tichiti aiwa atitaurei nezvenyaya iyaya yebira remumwedzi unoyu kuti muzadzise chirevo zvichiriko here kana kuti makazokanzurwa nokuti maprogram akanyonzi subject to change. Pane zvachinja here kana kuti mberi? Hapana zvachinja. Bira redu ririko musi wa 25 May. Right, rinenge richitanga makuseni vanhu voswera zvavo
vachisunungurwa vari kupinda mu1-on-1 mumatare. 1-on-1 ndo matare nechishona. Vanenge vachipinda zvavo vachibva vatanga kubatsirwa ipapo. Bira redu ndoda kuti mukoma Sly vanhu vanyatsonzwisisa nekuziva. Kune vari kutorera bira riya rinoitwa zvaro pachivanhu rekuti vanhu vange vachitamba ngoma kuchinwiwa handiti ka kuchizongoitwa matarewo handiti. Asi bira redu isusu takaona kuti sevanhu vatema hatisi kuda kuti tifambe neriya rekungoti day of resurrection kana kuti day of restoration kana kuti day of whatever good hope kana kuti isusu takatora kuti tongoda kuriti bira nekuti izuva rekuti munhu nemunhu anenge achipira zviri kumunetsa, 1 kuvadzimu wake, 2 kuna Mwari musika vanhu, the king of universe. Saka munhu achidaro pakupira zviri kumunetsa, kuno vamwe vasingazivi kuti ndinopira seiko zvinondinetsa kuna Mwari chaiko, ndinopira sei zvinondinetsa kuvadzimu vangu. Saka tinenge tichidzidzisa vanhu ipapo handiti kupira nyaya dzavo dziri kuvanetsa kuvadzimu vavo nekuna Mwari musiki wedenga nenyika. At the same time vanhu vachibva vasunungurwa matambudziko anenge achivanetsa. Izuva ratakangogadzirira iroro mukoma Sly kuti munhu anenge angorine kamubhadharo kashoma shoma kadiki diki kaanokwanisa kuti ange achiita handiti ka contribution kaanenge achiita kadiki diki kekuti agononga achisunungurwa zvinhu zvakawanda zuva rimwe chete handiti, zvekuti zvezvo kana munhu uchifamba unogona kungonzi kurapwa chete $200, wonzi kukudzinga mhepo $500, kubvisa mweya yezvikwambo pauri $1,800 handiti, kana kuti $3,000 kana chii. But isusu takaona kuti zuva iri izuva ratakangosarudza kuti like zvinoita mamedical doctors kuti vane kana kuti zuva ravanogona kungosarudza kuti vanhu vanotambudzika maziso handiti uyai for free handiti. Saka ndo zvatakaita izvozvo kuti tiona kuti kune vanhu vari kushupika out there wokuti haana mari yakawanda yekuti anosunungurwe zviri kumunetsa. Saka izuva ratakasarudza kunzwira nyika yedu tsitsi kungoti munhu ngaauye nekacontribution kakadiki diki agone kusunungurwa muurwere mune zviri kumunetsa, mhepo dziri kumunetsa dziri kumutadzisawo kuti abve paari achienda mberi achisimuka. Yes. Ndingada kutanga nepekuti ndiani anouya tisati tanyanyudzika kumatambudziko, ndiani anokokwa kubira iri remusi wa25 uye tinenge tichiriitira kupi? Right. Bira iri ringori free kumunhu wese ari kufila kuti inini ndakaremerwa handiti ndinoda kuti ndinge ndichisunungurwa. Mungave muzvipo zvakangotsikwa, wafamba uchingonzi une uvhimi hushavi pauri, une chipo asi hausi kunyazonzwisa kuti chipo chacho chinopareta sei, chimbori chipo chei uye ndinoita sei kana ndanzi ndine chipo cheuvhimi hushavi ndinoita sei handiti. Saka tiri kuti vanhu ivavo vakadaro nevanorwara nevari kungotambudzwa nemweya yezvikwambo yengozi, uya musi iwoyo handiti usunungurwe. Asi tine nhamba chete yatinotora, hatisi kungoti chero munhu, nekuti pane pachishandwa mukoma Sly, panoshandwa hapasi pekutambwa, asi kuti pane pachishandwa kusunungura vanhu matambudziko avo. Saka tingori nenhamba diki yatinotora yevanhu vanouya pano paground. Kozoita vanhu vari diaspora takaona takazvizama izvozvo, Mwari wati aiwa vanosunungurwa vanhu ava handiti. Saka pamabira atakamboita taiti ngava connect, tinozoita mavidhio call munhu ataura zvaari kuda kuti anga achibatsirwa achisunungurwa. Saka tinovaisa pavidhio call tichitoita matare avo handiti akasiyana siyana musi wacho webira iwoyo. Saka tine futi nhamba shoma yatichatora yevanhu vari diaspora handiti vachakonekta pabira iroro vachisunungurwa
pane zviri kuvaremera zviri kunetsa. Kureva kuti muri kuda pane limited number inofana kukwana musi iwoyo kuti pasave overcrowded panzvimbo yamunenge muchishandira naika. Mataura zvakare kuti munhu anokwanisa kuuya munhu anenge aine urwere. Ndehupi urwere huri kunyanyonetsa vanhu hwavasingawane zambuko kuzvipatara asi vakauya kubira uku pane assurance yekuti vanhu vanoporeswa kana vane urwere hwakati nehwakati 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 wamunoziva munhu uya mupfungwa? Right. Mukomasilai paurwere hwese handiti inini ndinofambidzana nechipatara handitika. Right. Nokuti chinhu chinoitika ndechekuti umwe anenge achingoda kurapwa kumadoctors zvichinopera handiti. Kozoita umwe wekuti urwere uhu hwauya through spiritual attacks handiti, ekuti aroyiwa handiti, ane makumbo aenda kuchipatara kasingaperi makumbo aya ari kuramba achimurwadza, ari kuramba achizvimba handiti. Ndopatinotarisa mudare remweya kuti zvazviri kuramba kuchipatara handitika chii chiri kukonzeresa. Then mweya unogona kutiudza kuti kana kuti akanokorwa tsoka kana kuti akatsikiswa kana kuti akadai, then tuchipiwa kundiso yacho munhu akutobatsirwa. Pane vamwe kuti ane headache isingaperi isingapori handiti, ndopatinoti ipapo aiwa waenda kuchipatara iwewe musoro uri kungoramba uchitema, waitwa maskani, waitwa chii, madoctors ari kuti everything is okay handiti, asi musoro uyu unoramba uchikutambudza, umwe anotoita nose bleeding vanhu vakuru. Saka ndopatinozokumbira kundiso yacho kuna Mwari, munhu oita sei zvake tochimurapa, munhu oita right. Pane vamwe chaiko vanenge vaine maulcers ekudyiswa aya ekuti hazvisi kupora, ari kunwa matablets but hazvisi kupora, anotadza kudya chikafu. Ndo vamwe vatinenge tichirapa zvakare. Nevamwe vanoti tinofambwa nezvinhu mumiri medu handiti, izvo aiwa hazvitombodi chipatara izvozvo handitika, tinorapa zvichipera izvozvo izvo. Saka kune kumwe kutaura tiri kungoti iwewe ndiwo unonzwisisa zviri mauri zvawakaendera kuchipatara zvikatadza kuwana kundiso, kana kuti wasvika kuchipatara wosikonzi iwewe hapana chatiri kuona asi iwe chirwadziwa. Ndo vanhu vamuri kutaura nezvavo. Yes, ndo vanhu vari kutaura nezvavo handiti. Hamene kuti ndapapotsa here but bira iri rinenge richiitirwa kupi? Riri kuitirwa pano. Panapa? Ndo parinoitirwa. Aiwa, pari central. Aiwa, pakanaka. Kana ndichirangarira mataura nguva yekutanga pane nguva yekupedza here? Kana kuti ipungwerewere nomabhori tatanga na8? Nekuti pane wedire kuti bira kapa tiri kutanga makuseni nokuti kune vamwe vari kubva out of Harare, out of the country, vakatobhuka kare, vari kusvika, vamwe vari kusvika musi wa23, vamwe 24. Kuairport tichatomboenda chaizvo chaizvo vanhu vachinotorwa ikoko, right. So tiri kuti isusu zvinotanga makuseni nenyaya yekuti tinge tichitira kuti time yedu yekupinda mumatare muma1on1 munhu anyatsowana nguva yake zvakanaka, uye nevanenge vari maonline vaya handiti, tichikwanisa kupinda navo mumatare zvakanaka, then tichitotanga kubata matare avo tichiita zvese handiti. Then panezenge pakuti vana Gwenyambira vanenge varipo, pavanezenge vakutango kunoridza takuenda kumazuva rodokoko handiti, nokuti tinenge takuda kuitira kuti vaya vari kuti tine midzimu ngaitaureka itaure zvainoda handitika. Kana yataura ndopatinokumbirira, nokuti kune vamwe mukumasilai wekuti anoti apostle ini ndiri kufamba ndiri kunzi ndine mudzimu asi ndiri kuda kunamata, saka ndoita sei? Saka ndopatinenge tichibva tawabatsira ipapo kuti mudzimu wake kana wataura taakukumbira kumudzimu wake kuti chimutungamirirai ari mukati mechinamato handitika. Ndopatinichigadzirisa zvese izvo zvezvo handiti, izuva rebira. Saka chinhu chekuti chinoitwa pungwe icho handitika, vanhu vachizoparara havo Sunday yacho kuchinoedza makuseni. Tanzwa mutaura kuti pane pana naGwenyambira, saka apostle munotojamba maspika here?
toita sei munojamba maspika ndinotamba shemu kana amwe acho yatosvika tauro hauna dho shemu inotaura chaandozunza saka mune makapfekei papa mune makapfekei panyapapa ndakapfeka hangu hembe dzangu zvinodhipenda nekuti bira racho iroro vari pandiro vari kuda kundipfeka kana rudzi handiti kana vari kuda white ndo yandinopfeka kana vada green ndo yandinopfeka kana vada gold ndo yandinopfeka kana vada blue ndo yandine ndakapfeka hangu. Aiwa chikuru chacho ndingotaura kuti munojamba maspika. Aiwa ndinojamba ndinoda kutombote mozotorwa mosenderwa isa pastatus. Mataura kuti bira iri rinoitwa musi wa25 anopamba ndo rechi4 kureva kuti kune mamwe akaitwa tichibva kumashure. Yes. Pane nhoroondo here inoratidza kuti mabira aya ari kuyambutsa vanhu sekutaura kwamuri kuita imi kuti ane zambuko tingazive sei? Right. Mukumaslai handidi kunyeba taona matestimony akawandisa after mabira edu ese ataita sofa. Zvakafana nekuti pane here apa muri kutaura kuti ari kurwara handiti anofanira kuuya kubira muri kutaura kuti ane zvinhu zviri kumunetsa asiri kusvika padestiny yake anofanira kuuya kubira. Tine vanhu here vakambenge vari masituations iwayo asi tikachitarisa nhoroondo yemabira yekunumber 1 number 2 nenumber 3 pane here vanhu vakayambutswa vakuti zvinhu zvangu mushure mekunge ndapedza kuita bira zvinhu zvangu zvakashanduka madoors akatanga kuopena nekutaura kwemazuva ano. Right. Wakawanda. Ndichangotaura hangu vashoma handitika. Right. Pane vakauya iri family vakadzi mukuru wavo anga kutopinda kutotena 40 asati aroorwa asi aingoti apostle ndiri kutambudzwa nemweya wechikwambo nekuti ndinorota ndichirara nevanhurume vakasiyana siyana dzimwe nambo ndinorota iri hanzvadzi yangu yakafa ichirara neni pamwe pacho vari baba vangu wakafa wachindiita mukadzi. Saka kana ndikanga ndine munhu acho ari kundida wandatanga kungotofambidzana naye zvinobva zvatongopera. Saka akabva abhuka anga ari kuSouth Africa ndokwaitoshanda mumba ari then akabva abhuka akati handichauya nanasisi wangu. Saka wakauya wakabatsirika zvikuru. Vamwe sisi wacho vakanga vane machira emaretso aya chii ndokubva wabvunzwa paya nemweya kuti imimi akakuti mutenge machira aya ndiani ndobva ati pane kwatakaendawo kwevamwe sekuru vanobatsira kunzvimbo yatinogara ndio wakati titenge kunzvimbo amene akataura nzvimbo yedombo shava nanzi nzvimbo iyoyo ndio wakati titenge chiimachira ndobva wanzi nemweya kwete machira aya akutokonzeresa makasimbisa zvikwambo zviri mukati medzinza nemachira aya nekuti mhepo iyi yanga isati yazorodzwa mweya wechikwambo wonge usati wadzingwa saka imi mabva mamhanya kutengeswa machira ndosaka vamwe vari kuchema zvobva zvatonyanya kuwedzera kune vamwe nokuti makasimbisa chikwambo. Saka machira akabva atongotonzi munoziva kuti pane mamwe machira anotonzi ngaangopiswa kwete kuzorodzwa nekuti machira ezvikwambo anobva atongopiswa nekuti changa chiri chikwambo ichocho. Saka machira iwayo akabva atongoita zvekupiswa akadirwa bute handiti adirwa bute rematare riya ndokubva atongomwaiwa mvura handiti amwaiwa mvura yahangaiwa kuzorodza ndokubva atongodi ndokubva atongopiswa machira iwayo. Saka tabva ipapo takazongovabatsira zvese zvisi zvaida kuti vange vachibatsirwa kuzorodza hondo iyoyo yezvikwambo nemweya wengozi nekuti chikwambo kana zvinoitika pamweya imwe yengozi inozobuda pasina kupondwa munhu hazvirevo kuti mweya wengozi kungopondwa kwemunhu chete. Mweya yengozi inomira
mweya yezvikwambo inomira mweya wengozi pakuti chikwambo handiti mweya wemunhu mufi asiri wedzinza renyu anenge akarombwa handiti akauya mukati medzinza akazourayazve handiti mweya ukauraya vanhu mukati medzinza saka unenge wakumira semweya wezvikwambo wengozi nokuti unenge wakupedza vanhu one by one saka unenge mweya wengozi handitika saka takakwanisa kubatsira mhuri iyi tabatsira mhuri iyi kudaro ndobva tazovagadzira hedu mapekeji avakatakura vachienda kunzvimbo dzavo dzakasiyana siyana ndokubva uyu anga akupinda mu40 years uyu akazofona awanawo murandarume wake ari based kuScotland. Saka zvadaro izvozvi iwoyu mwedzi iwoyu ndopaakatoya achitobvisirwa saka akatobvisirwa pfuma izvozvo vari kutomhanya kuti vachati nekuti uyu murume wake atone British citizen saka anosanwa kunge vachichata kuitira kuti abva azoendawo kune murume wake zvangoitika panguva diki diki tabva mubira redu rekutanga zvakangoitika vabva mubira rekutanga muchato uri kugadzirirwa regai munzwe achitaura ega nhoroondo yake kuti zvakanga zvakamira sei. Namo nematambudziko zvakaita sumudza urombwa kushereketwa iwo maspiritual husband aya ari kunetsa ngozi dziri kunetsa mukati memusha kusabatika kwemabasa kusabatika nekuendeka kweupenyu kuti chawabata chinongosvedza chionekwe kushayikwa kwemabasa kuti nyange ukaritsvaka basa racho dzimwe nguva hautoriwani nyange ukariwana basa racho pamwe harina kana mari tongoti upenyu hwanga husiri kuendeka zvakanaka zvirwere mukati memusha kufiwa mumhuri matambudziko akangowanda wanda vanowanikwa mumhuri ndo akazoita kuti tisimukewo. Tichitarisa ndaza muchiti matambudziko hongu zvakazomira zvakadai so imimi pamakaona vanhu zvatso kuti izvi kaizvi hausi upenyu zvane nguva yakaita sei izvi kuti muzonyatsoti pamakazosvika pakuzoti kune mumwe wangu shamwarika handi zvava nenguva yakareba kubvira vabereki vedu vachiri vapenyu vakangoendawo vakazvitadza vakazvisiyawo saka mukufamba kwenguvawo uyuwo musikana mudiki ndiye akawanawo nhamba dzaapostol Mona Lisa vakadziwana saka akangotanga ngondisenderawo uri munamato akatanga ngondisendera kuti chimbotevedzera iwo minamato iyi ndakaiwanawo mune rimwe gurupu rinonzi raapostol Mona Lisa ndatodini pandashandisa munamato uya ndikati iwe chivapawo nhamba dzangu ndipinde inini vopai mugurupu saka akazongondisendera linki nobva ndapindawo mulinki mulinki muya nobva ndaona muri kuiswa minamato mune dzidziso dzirimo dzezvimwe zvezvatanga takarasika nokona kuti mumugurupu mune dzidziso irimo neminamato iyi nobva tatanga kuteedzerawo minamato iya ndichiteererawo futi dzidziso iya ndichitarisa futi matambudziko atinawo ndakanyatsoona kuti zviri kuenderana ndichibva ndazoseenzesa minamato iyo iya minamato yavaingoisa kumagurupu iya pandakutangawo kuona kuti pane zvimwe zviri kudonha neminamato iyi ndichibva ndazoendawo kuinbox kwaapostol Mona Lisa ndichibva ndataurawo navo vachibva vazondiudzawo nezvekuti kune bira musi wa5 August chichi kana muchikwanisa munokwanisawo kudi kusvika muzowanawo rubatsiro nobva ndati ndichavavarirawo nokudarowo nokufamba kwenguva unobva ndangovavarira nobva ndakwanisa nobva ndasimuka ndikati musikana handei saka tasvika ikoko kubira right tisati taenda kubira imimi ndimuri kunzi makatanga nyaya iyi chakaita kuti muzokwanisa kuzopedzera mugurupu imomo munongobatsirwa vanhu chii? Inini ndandine dambudziko iro remaspiritual husband zvekuti nyangwe nemurume anga akutondisema mumba mamusisina kugara zvakanaka saka pandakatanga kushandisa minamato iyoyo ndakatoona zvisataenda kumunamato akakuudzewo kuti uko kune gurupu uko
ndakazvinzwa paredhiyo. Okay. Ndakanzwa vamwe vaibatsirwa vachiuya nematestimony paredhiyo. Saka ndibva ndatoona kutoti matsanangurirwo avari kuitwa kunzi vanobatsira so ndo kungatoperera matambudziko edu. Saka ndibva tangosheya nawo maideas saizvozvo. Kwakuzobatana nawo kusvika takaendawo kubira. Zvikanotifambira zvakanaka zvokuti takatozonoziva zvimwe zvinhu zvatanga tisingazivi, zvatanga takatoitiswawo nevamwe zvisiri izvo, zvekutoti kune kwatakambotengeswa mumwe mucheka tichinzi mune chivanhu chiri pamuri, asi nokuda kwokuti chivanhu ichi changa chakasangana, saka vakangotitengesa mucheka vasina kunyatsotichenesa kuti izvi zvimire zvega zvakashata zvichibva. Saka ndo patakabva tanowana dziso yekuti aiwa izvi zvinoitiswa asi maifanirwa kutanga macheneswa madai. Saka ndokuzoya ticheneswa zviya ndobva tatorasira ipapo. Mese muri kuSouth handiti kana kuti muri munomu handitika murimo munomu kwamaimbofambawo muchida kuedza kugadzirisa dambudziko reupenyu hwenyu, rakanga riri dare rimwe chete raisikubatwa ikoko uye richizoshaya zvaro kupera richimbobatwa zvombotaramuka kana kuti makangotanga nekuuya kuna apostol? Kwatakamboniitiswa zvisiri izvo takatofamba kwakawanda. Saka zvekutoti kana nekuchechi pamwe tanga tatogara kana ndiri seni, asi pandakazonzwa dzidziso yaibva uku kuti chivanhu nechikristu zvino nedzidziso yavaipa, saka ndo pandakatoona kuti zviri nani nditange ndaenda uku. Saka iye zvinezvi ndakutoona kuti kana kuchechi ndokwanisa kuenda, ndakutokwanisawo kutobata basa raMwari. Handiti vanhu manga makuda kutora nyaya yebira pai, handi pabira pai masvika pano? Ya, ndasvika pano mva taendawo kubira tichienderana nedzidziso yatakanga tichinzwa yechivanhu, nokuti mataifamba kubvira kudhara pamwe waingoudzwa ungonzi une mudzimu, kana kutoti kumudzimu kwacho unonzi une mweya wetsvina, kuri kuchechi taitonzi mune mweya wetsvina imi. Otadza kunzwisisa kuti saka chiri pandiri chacho chimbori chii, mudzimu, mweya wetsvina kana kuti chi. Vamwe vanokuti une chikwambo, zvokuti ndanga ndava confused zvokuti nyangwe kuchechi ndakaita gore nehafu ndisingachaini, ndisingachanzwisisi kuti chiri pandiri chii. Ndobva ndazonzwa dzidziso ndobva ndazouya ndobva taenda kubira. Pabira apa ndo pakabatwa basa. Chiri pamunhu chichibuda chichitaura, chiri pamunhu chichibuda chichitaura. Kana uri mudzimu webuda uchitaura, kana iri ngozi, kana iri mweya wetsvina, zvese zvibuda zvichitaura. Then basa robatwa, ngozi dzozorodzwa, zvikwambo zvozorodzwa, then mudzimu yokumbirirwa. Hani munoona unenge une chipo chinenge chiri pauri chokumbirirwa mune zvakanaka-naka. Iko ndanga ndine chipo changu asi ndisingazvizivi, ndichindonzi mweya wetsvina, asi ndanga ndisingatozivi kuti ndotoriwo nechipo chakatonaka. Ndikagezwa, ndikabatsirwa, zvinokamurwa zvikakamurwa, zvinozorodzwa zvikazorodzwa, chipo changu chikachena chikanaka. Ike zvinezvi ndanaka ndajeka. Vanhu zvinonzwa muchiti kana mumba murume anga kusvika pakukusemai, pane vamwe zvakare mudzimai anogona kunga achiona chirongwa chinechi kana kuteerera. Dzidziso yamungamupe kuti azvione kuti ininika zvina ndinde kunobatsirwa apapa ndeyekuti chii? Nini ndingangotaura kuti semaonero andakaita nyaya, unogona kutoti kana murume achiuya kumba haakubatiwo wotofunga kuti pamwe kwaabva kune zvaaita sei, kwatomboendawo kana kumagirlfriends, asi kunenge kusina. Saka zvinenge zvida kuti ukurumidze, ukangoona zvadaro ukurumidza kutsvaga vanobatsira, woona kuti chii chiri kunyanyoita kuti zvinhu zvisvike ipapo. Sezvandakaita apa ndakakurumidzawo kudi kuzviona kutoti zvinhu kwazvaakuenda izvi, kuti ndiblame uyu murume uyu handioni kuti ndingamupa mhosva, asi kutoti zvichida nezvandinombonzwa nyaya idzi dzichiregedza nditsvage kuti ndobatsirika sei. Asi makambotaura naye here kuti shamwari inini pachangu ndiri kuona kunge ndine matambudziko, ende kana mataura naye iye akazvikamuchira sei? Ndaitaura kuburikidza nehope dzandairota, kuti nhasi ndarota pane munhu apinda muno achidai, ndarota pane munhu apinda muno achidai. Saka munhu akakurumidzawo kudi kuzvigamuchira. Aya, mashoko enyu ekupedzisira pamafamba napo masvika pakuzowanawo zambuko, mashoko enyu amungade kuudzawo mumwe mudzimai ndeyekuti chii?
ndinotokurudzira kuti kumadzimai ngatikurumidze tatsvaga rubatsiro sezvandakaita inini kuna Apostle. Ndokwandakatoona kuti ndokwatoperera nyaya dzangu, ende handifungi kuti ndichawanazve rimwe dambudziko randinochema naro. Ndiri kutoti zvese zvatoperera pano nekuzocheneswa kwatakaitwa. Saka munhu ngaakurumidze kutsvaga rubatsiro. nemuhandadzi mashoko enyekupedzisira ndeyekuti chiine dzidziso yamakawana nedzidziso iyoyo yamakupawo kune mamwe madzimai. ini zvangu kudzidziso yandingakwanisawo kupa kune mamwe madzimai especially vane maspiritual husband vasinganzwisisi kuti upenyu hwavo huri kubva kupi huchienda kupi zvisati zvashata, ngavakurumidze nokuti inini ndakatozoziva kuti chakaparadza imba yangu ndizvo izvi, nokuti ndairota ndinomwe murume, ini ndisi pamwe ndisina umwe murume asi ndichirota nomurume, ndichirota nehanzvadzi dzangu pamwe nevanhu vakafa ndivarota navo, asi zvose izvo zvakazorodzwa. Saka ndiri kuti hama dzangu dzisati dzaziva dziri kunzwawo nepandiri pano paApostle Mona Lisa, nokuti kwatinofamba uku unogona kungopedzerwa mari mara pasina chinofamba kana chinozorodzwa. Saka ndiri kuti hama dzangu uyai mubatsirikane, vasinganzwisisi upenyu hwavo kuti chii chiri paari ngavauye zvavo vabatsirikane, nokuti ini ndabatsirikana ndakunyatsokuonawo kuri kuenda nokuri kubva upenyu hwangu ipako rugumira ndokupi. Tamunzwa achikurukura tinoti makorokoto. Ndinofungidzira kuti kune vamwe vanhu vane dambudziko rakafanana neranga rine mwanasikana uyu. Zviri kuratidza kuti iyewo akunatsoona kuti kwane chiedza kwaari kuenda muupenyu hwake. Pane mumwezve zvekare here akabatsirika pamabira matatu apfuura. Right. Tine mwana musikana uyo aigara kuBulawayo. Achigara kuBulawayo kudaro family yake yakaparara nekuda kwemweya wengozi wanga uri mukati medzinza nevamwe vanga vakapinda musatanism kuda kupfuma wedzinza rake. Saka vanhu vakatanga kupera zvingori mysterious zviya. Saka akasara A1. Saka mwana uyu akazenga kugara kumabarracks kumasoja. Awanawo kabasa ipapo, asi mwana anga akaita degree rake diploma panast. So akazenga achishanda pamabarracks paipa achigara ipapo. Saka paakazondionawo kuYouTube ndopaakafona achitaura nyaya yake. Apostle, ndikuda kutozvisungirira, ndiri kufunga mweya wekukomita suicide, nokuti mukomana wangu wandakanga ndichito ndiye achawe muwaraidzi wangu abva ati iye hazvichatotendere mberi nerelationship nokuti akutya maperero ari kuita vanhu mufamily yedu. Saka vabereki vake vakabva vachisiyana nemusikana uyu. Saka ndaakufunga mweya wokuzviuraya. Saka ndakaita time yekupinda pacounseling naye. Then ndobva aise nyaya yake kumagroups angu, mawhatsapp groups angu andinawo, kuti awane. Ndakanga ndichida kuti vanhu vari kuBulawayo ikoko vange vachienda vachimuona vachikwanisa awane support. Saka asi Mwari wokuronga kwavo kwavanoita akawana mai wekuno kuHarare. Wakabva wataura naye wakamuti wakasununguka here kuti uye kuno kuHarare kuzogara neni. Ndokubva ati ndinoda. Saka mai vaya vakabva vazotaura neni ndokubva vamutora wakanga vachigara naye. Saka pakugara naye kwawakaita, patakaita bira redu remuna October, wakabva wauya naye pabira iroro. Wauya naye pabira iroro, mwana uyu akamanifesta. Ibira raDecember. Mwana uyu akabva amanifesta. Saka amanifesta kudaro aitotaura zita remunhu aitomushandisa kuti mwana uyu mwana ane zvipo zvake zvakanaka maari, asi zvinezvi ari kurarama ane imwe hama yake inokwanisa kunge ichitomubatsira ine mari, asi hazvisi kukwanisika nekuti uyu munhu ndiye akatora zvakanaka zvese zviri mukati memwana uyu. Akatotaura kunogara hama yacho endi ndakanzwa tsitsi zvakanyanya uye ndakanzwa kushungurudzika futi mukumasilai nokuti
munhu akatotaurwa munhu wezera rechidiki chaizvo kuti haumbozvifungiri munhu ane 31 years munhu wechikadzi and zvikanzi ari kuita mabhizinesi chaizvo munomu akasiyana siyana muno muHarare asi ari kushandisa mwana uyu so mwana uyu tichizomusunungura pabira ipapo tichimubatira minamato yake yese nechi pabira ipapo kumusunungura kudzinga mhepo iyoyo nekuti mweya iwo wakabva watotaura kuti ndanga ndisi kutoda kuti wasvike pano nonde ndotozwa kuti wakutosunungura saka ndadimbura nekuti mai ava nemota yavo wakasvika wakabata chisteering nechiko zvikanzi hameno zvangoitika mota yakwachuka yadini hameno kwawakatoisiya wakati saka taona kuti hatingatadzi kuuya wakatozosvika kwakuma9 usiku wakataona kuti hatingatadzi kuita sei kusvika saka zviri kutaurwa nemweya uyu ndo zvachaitika kuti wanga usingatodi mweya wekuti tisvike papi pano asi tazongoti aiwa sungatingotsvage teksi inotisvitsa saka takawabatsira paya tavabatsira mwana uyu vachingobva pano January bamudiki wake vari best kuAmerica wakabva wamufonera wakamuona kuFacebook notongo asina phone number dzake wakamuona kuFacebook ndobva wataura naye kuFacebook wataura naye kuFacebook ndobva wazo exchange mafone number ndobva watanga kutaura mwana uyu vati inini chisviro changu ndandoda kuenda kuZambia kuchikoro saka asi mari hapana saka bamudiki wacho ndobva wati aiwa chiita zvese ndakutotumira mari ndakudi bamudiki wacho wakamutumira mari izvozvi kutaura kwatiri kuita nokuti testimony yake yakakavhwa naDJ Sparks akabva auya wakakavha testimony yake nokuti pabira pacho DJ Sparks wakanga varipo wakwanisa kukavha mwana uyu achimanifesta chini wakazvionera wega saka wakazouya ndakwati DJ Sparks mwana uya atowana bamudiki wake wakutomubhadharira zvese maschool fees nechi akutoenda kuZambia wakati aiwa ndoda kumuona asati asimuka saka wakakwanisa kumuona pano wakabva watora wakakavha testimony yake iyoyo izvozvi kutaura kwatiri kuita ari kuZambia kuchikoro zvakanaka zvinhu zvanga zvakavharwa bamudiki wake vari kuita zvese vari kumutumira mari anogara achitaura neni every week twice a week anotaura neni ndichida kuonawo kuti akagara zvakanaka zvese zviri kufamba zvakanaka zvese zviri kufamba zvakanaka asi hatigone kuona kufamba kwazvo kana tisina kunge tichiona chiitiko chakaitika musi uyu regerai tizvionere pano paSly Media TV. Chaitika muupenyu hwangu ndakakurira kuBulawayo. kuBulawayo ndaigara namainini vangu navamama vangu nemurume wavo. So zvakaitika ndezvekuti murume wacho akazama kundibata aida kundiripa ndo pakatangira nyaya yacho kuti ndipedzisire ndakusagara namainini vangu. Saka paakandibata takaenda tikanomusungisa aida kundibata asi hazvina kuzobudirira because mainini vangu vakabva vapinda muroom asati andibata. Then takabva taenda kumapurisa tese namainini vangu. Taenda kumapurisa ndokubva asungwa kudaro musi wekoti amainini vangu bva vachema akati ndokumbirawo mwana wasisi vangu unyore affidavit nekuti handizokwanisi kubhadhara ndega rent zvinhu zvinenge zvandiwandira. Semina netsitsi ndakabva ndanyora affidavit riya ndokubva vakwanisa kubuda koti isati yaitika. Takabva tadzokera kumba. Saka kumba magara ndakuita anga asisiri right because mainini vangu vanga vakugara mufiye vaiswera vakandivharira murumu kana murume wavaripo voti usabude vondipa chikafu imomo netoilet imomo. Sezvineyo ndakabva ndaona kuti upenyu hwangu handakurarama hauchaiti. Saka pane mumwe mwana wamaiguru vangu anova sisi vangu aigara ega. Ndakabva ndazviri nani ndifanoenda unogara naye. Pandaenda unogara naye tikatanga kugara tiri tese sevana. Iye ane 25 years ini ndine 20 years.
but tatanga kugara tese. Zvisineiwo ndakabva ndawana basa machopis. Saka ndawana basa sisi vangu vasingashandi vakabva vati munini wangu upenyu hwako ndiremera kuti ndigare muno muZimbabwe. Zviri nani ndiende kuSouth Africa unotsvaga basa. Sisi vangu vakabva vaenda kunotsvaga basa. Saka inini zvisineiwo kampani yandaishandira ikampani inopa vanhu dzimba, asi dzimba idzi dzakaita semabharaki pekuti vanhu vanenge vachigara vakawanda. So zvisinei ndakabva ndaenda nogara kubharaki kuya. But mukugara mubharaki kampani yandaishandira yaive nemacomplications yainonoka kubhadhara vanhu mari. So upenyu hwakatanga kundiremera zvishoma neshoma because ndiri mwana anga asina kujaira kugara ari ega achizvionera. So life yakabva yatanga kundiitira yakatanga kuita ichindidzipa. Then ndaive nemukomuna wangu, saka mukomuna wangu aindisapota achindiitira zvese. Ma-first days handambokwanisa kuona complication yelife. But zvisineiwo takanetsana ndokubva tanga kurega kundisapota. So ndopa ndakazotanga kunazoona kuti life iri hard. Because pay yainonoka kupinda. Apa dzimwe nguva ndairara ndisina kudya. Then zvisineiwo ndakabva ndanzwa kuva nedepression zvokufunga pakuzviuraya because ndanchifunga kuti hapana chekuraramira because mabasa anonetsa. Ndatogive up nelife. Then zvisineiwo ndakabva ndati ndofireba ndapinda hangu paFacebook ndopa ndakaona group raApostle Monalita. Pandati rega ndimbozama kuvaudzawo nyaya yangu. Ndopa ndakavaudza nyaya yangu zvese zvakaitika kubva kumashure zvamainini vangu zvandakutsanangurira. Then Apostle Monalita vakabva vandibetseredza kutsvagawo mama vandinavo. Mama vane rudo. Ndoda kungotenda Apostle Monalita because pandakapinda mugrupu vamwe vanozvinzwisisa nyaya yandaitaura. Vaifunga kuti ndaronga naApostle Monalita ndiri kuda mari asi ndaitotaura chokwadi pamusoro peupenyu hwangu. Then zvisineiwo ndakabva ndawana mama vane rudo ndovakabva vandibetsera. Ndova ndakugara navo kozvino. Ndove navo. Alright. Mama pana mama yega timboisiya kada tozotsvaga mama wacho tositanga tositara nawo tozonzwa kuti zvakafamba sei. Ko muswebirana ndiripo. Pane zvandakaona zvaitika pane moti ndingati demoni kana chicha imanifesta chitaya kuti ndine chipo ndizvo zvakafamba sei. Mune munhu waita rasta rake so. Swebira ndina mainini vangu ava mwana wasekuru vangu. So akashandisa urombwa hwake kuba chipo changu, chipo chandinacho. Ndandisingatoziviwo chipo chiri mandiri asi munguva yebira ndopa ndakatanga kuziva kuti ndine chipo chekushava, chipo chinounza mari. Ndikada kuita zvinhu zvemusika unokwanisa kusimudzirwa. Ndikapinda pabasa ndinokwanisa kusimudzirwa nechipo chemari. Zvinhu izvi ndandakazviona hangu mumashure kuti ndikaudza chero munhu about business anokwanisa kundibetsera. So ndo zvakabva zvashandisa mainini wangu. Saka so far patari apa after bira pane any change inoratidza kuti pane zvakaitikawo muupenyu hwako? Patakapedza bira ndina bamunini vangu maparents angu achiripo vakaenda kuAmerica. Saka ndakarasa nhamba dzavo but after bira vakanditsvagawo paFacebook. Ndokubva vandibvunza kuti uri kuita nezvemulife mako. Kubva ndavatsanangurira zvese zvazvichiitika mulife mangu. Vakabva vati wakapasa here? Bva ndaudza kuti ndakapasa. Ndikabva ndavaratidza macertificates angu. Bva ndavaratidza futi computer science yandaiita paNUST for 6 months. Then bva vati zviri nani ombozama nursing. Nursing iri international outside the country. Then ndakabva ndazamawo vakabva vati apply nursing. Bva ndaapply. Zvisinei izvo ndakabva ndawana nzvimbo. Saka ndiri kutotanga this year muna January kupfurikidza bamunini wangu vakati vanoda kundibetsera. Alright. Saka makutona machanges? Ndakutona machanges because January next week ndopa ndiri kutoendawo kuchikoro kunze kwenyika. Zviri kuratidza kuti mabira aya kuri kushandwa munhu. Munhu anenge achigezwa kunge hembe yaiswa muwashing machine.
Kuti kana wanga une mastains anokunyangadza aya wabuda mbira unobuda wa zvese tichatoyawo zvichiwa musanwa kuya tofana kuya unobuda kubira wa clean akomana kunge waiswa ino ameno manzi masoftena munoti chiko zvamunoisa nezvino nekuwacha muchiwacha nezvinobvisa mastains aiwa tinotenda Mwari kuti tichipedze hurukuro yedu ine ndingangoda kuti mutaure zvakare kana pane mumwe futi mukataura akabatsirika pamabira edu azvondika kuti paizuva ndikuona kuti mune matestimony akawanda tingatopedza zuva tichitaura nyaya iyoyo mungatipe hemwa munobata futi amenya pamwoyo penyu takanangana nekuyambutswa zvikuru sei kuburikidza nemabira enyu amunoita. Right, ndingangobata kuma ministers of God vanenge vachifunga kuti zvokusanganisa midzimu zvakazodai hakuna zvinhu zvaya zvinofambirana mukumaslai. Ndoda kungoti kuti uwe mufundisi kana kuti uwe profeti wechi, midzimu yedu yakatibereka kudai pazvinhu zvese, nokuti kuna mufundisi akauya aichema kuti zvinhu zvakasi kufamba, ministry yake haisi kufamba, hakuna chiri kuita, pane mibato yake chaiyo yemaoko zvaanoitawo kuti azame kurarama hapana. Akatoyachema achitotaura kuti izvo zvindane 3 months mari yerent chaiyo handina, asi patakabatsira tichiti uyai pabira ratinaro handiti kariri kuteera iri, uyai mugoona simba raMwari kuti muone kuti midzimu naMwari zvinhu zvinofambirana. Ndosaka zvakanzi kudza baba namai kuti mazuva ako awande panyika. Wakabva wauya ndingati wakaita zviya zvokuona munhu wewo kuti akaona kuti pride haitombobatsiri, akatozotwa achiuya akaona patori nemapastors akatowanda akanga aripo, maministers of God. Right, takakwanisa kuti tivabatsire kuziva kuti aiwa chinoita kuti zvinhu zvenyu zvifambe midzimu yenyu. Saka tangai magonera midzimu yenyu kutanga, handiti moasuma kuti ndo zvamaakuita izvi, handiti zvisangano rechinamato, uyezve izvozvi basa renyu ramunoita remaoko, handiti moasuma kuti ndo zvamuri kuita izvi, vatungamire mune zvese zvamunoita. Takakwanisa kuwasunungura kumhepo dzese dzakanga dzichiwateerera mukati meupenyu hwavo. Munhu anga akafirwa nemukadzi wake wekutanga, saka asi hama dzakashereketa dzikawaberekesa mweya wemudzimai wavo kuti wange wachingoita sekunge wachiri wese. Zvinoye ndizvo zvimwe zvaikontributa futi kukanganisa mukati mechiraramo chavo. Tikagona kunoseparata mhepo yemudzimai wavo akashayika, handiti kuzorodza mhepo yemudzimai wavo akashayika, uyezve nekusunungura chikamu ichocho chevavhimi vashavi vanga vari pavari kuti vagone kunge vachiita basa. Saka kubva ipapo zvinhu zvavo zvakatanga kufamba zvakanaka, kuministry yavo iri kufamba zvakanaka, kumabhindauko avava emaoko aiwa hanzi makastoma ndiri kuita zvekunzwaiso nemakastoma handiti. So zvinhu zvakandifadza zvakanyanya kuona kuti mabira aya ane kusunungura kukuru mukati mevanhu. Akawandisa matestimony mukumaslai evanhu vakawanda, vamwe vakadzokera kunze kwenyika ikoko vari kungokanda chete matestimony ari kungouya, matestimony ari kungouya, zvinhu zvinofadza zvakanyanya. Saka tichiti usawe unosarira, kunyange hedu tiine limited number yatinongoti kana yasvika, asi kune mamwewo mabira anenge achiteera wanikwa uchikwanisa kunge uripo, nekuti zvinhu zvekamari kashoma shoma zvokuti unokwanisa kunge uchigadzirwa zvinhu zvako zvese zvakawanda wanda zuva rimwe chete nekamari kashoma shoma. Tinoda kuzoti vateereri, tinoda kuzoratidza vateereri video yetestimony yemunhu waMwari. Mashoko enyu ekupedzisira takanangana nebira remusi wa25 iri May richange richitanga na8 richiitirwa panopamba, tozoti mubva maoneka vateereri tobva vatazovasiya vachiona testimony tichivhara chirongwa chanhasi. Right, ndiri kuda kuti kune vasati vambosvika pabira kana kuti newakauya vamwe vari kudzokorora
kuuyazve kubira remusi wa25 May. Ndiri kuti bira re-this time mukumasilai rakawandudzwazve zvakare pane zvatakaita pabira rekutanga, rechipiri, rechitatu. Mweya waMwari nevadzimu wacho vanoramba vachitivhurira kuti iko zvino itaiso kune vanhu vanenge vakadai vakaremerwa nezvakadai. Saka richange rakasiyana nemamwe mabira atakaita matatu. Iri rine nyaya dzaro ndozvendingangotaura. Yes. Iri rine nyaya dzaro ndozvavangangotaura. Rakakumbirirwa, rakaropafadzwa. Pachirungu vanobva kuti riri anointed. Uchibva ipapo muri kuona kuti pane vaviri vataona testimony dzava zviri kuratidza kuti zvechokwadi mabira haazi kutamba nawo. Inyaya iri serious inongoitwa zuva rimwe chete. Kana yaitwa zuva rimwe chete zvotambanudza zvinhu zveupenyu hwako hwese. Zvinofadza sei kuti wanga usina murume, wakuda kusvika 40 years wobva waona murume, wobva wabvisirwa, vanhu vakutoti hapasina kwaunoenda, vanhu vasina kuzvitarisira kuti ndipinda mumuchato. Zvinofadza sei kuti munhu mungotaramutswa kubva kumweya inenge ichikuita kuti madestiny ako asauye. Honai mumwe akuchikoro, zvanga zvakavharwa mukati muupenyu hwake, zvakafanana nekuti aifanira kuenda kuchikoro but paita sekunge hapana munhu anokwanisa kumubatsira asi achibva kubira. Izvi kutaura kuna ari kuZambia. Zvinoudza kuti kana achinge atopedza ipapa nekuti nzira yake yakavhurwa nebasa racho usati wapedza anenge akutoziva kuti pamwe ndiri kuenda kupi. Ndo nyaya tanga takakubatirai panapa naApostle. Iye zvine taakukusiyai muchiona testimony yekupedzisira pachirongwa chinechi. Tichizosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa. Onekai vateereri Apostle. Right. Ndiri kuda kuoneka ndichiti munhu zvibvunze pauri ipapo mukumasilai. Chakanaka ndechipi? Kuromba pane kukudza midzimu yako uchinamata Mwari. Zvakangojeka, zvakangochena. Zvakangochena. Zita ndonzi Simbi Yebasa Sylvester Tafumane. 300,000 ndiye atoda kusvika pamasubscribers kupera kwemwedzi uno. Bira richipera tichicelebrate futi 300,000 nesubscribers pano paYouTube. Tinotenda. Ndakamirira Tarumbidzwa Rudenya. Bye bye. This is Yabuda TV, hakudima CV, Sly Media TV, and this sport and dream street ngazoona ndapa news ndakawandwa nema views. Sly Media TV mandi chinjira ang my dreams. Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media. Kuchinja vision ya mageto youth, kuchinja life ya mageto youth. Kutipa nzira semageto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly ya Sly